chivhitivhiti chedu ichi kulendi, chivhitivhiti chedu ichi hachifanira kuita sechana Hambakwe. Akadhakwa Gambakwe, akadhakwa, akatumwa nezvigananda kuteerera Gambakwe kupedza time. Unoona kana achinge achiuya pachivhitivhiti kutanga kuti kuseka, fesi yematsotsi. Unoziya munhu unoseka wega wakatarisa paskrini yelaptop kana yechivhitivhiti, unoseka wega, uda kutaurira vanhu zvekunyepa, kumukirira kunyepa, kufonera nyoka yemabhunu achichiblasta vanhu zvisina nebasa rese. Chigananda, vana mudzingo vanotori nani pana iye, kutaura kuti ndeienda tsvaga loya, ndazodii, ndazoita so, ndakadai so. Ane mari yekuti bhadhara loya iye achiita kana asingapiwe nezvigananda. Ine zvari kunyonganisa vana Stole, vanani vari kunyonganisa vese vafanha vangu, vana Kulendi, vana chii, kutaura iye, vana Holi vese. Aiwa. Gambakwe, kura iwewe, wakutochena musoro. Handiti kana uchipuhwa mari nezvigananda zvako muchiita maprojects enyu itai maprojects enyu. Gambakwe, teerera maprojects enyu amuri kuita nezvimbwasungata, nyatsoitai. Hapana asingakuziye Gambakwe, hapana asingakuziye. Waitira kunge munhu ane tsitsi, kuda kuita kunge uda kunonunura iwewe, uda kununura munhu iwe uchitora mari dzevanhu dzavanenge vatumidzira. Haunyari. Motikari dzaunotaura kuti dzakapuhwa Geza iwewe, waivepo? Wakanga uripo? Haunyari kunyepa. Dzakapuhwa Geza riini? Ndakasvika kuHarare inini, ndikatoona vanhu vakazara mayuthi ndiwaipiwa mari inini. Ndakaona mayuthi aipiwa mari kuZANU-PF headquarters yekuti vatangise kuita maprojects. Unyepa iwewe zvauri kutaura iwewe. Ndinenge ndirimo mukati mavo inini ndichiona zvese. Unoda kunyepera vanhu kuti pakapiwa motikari 12 dzakazouya dzakadai dzichitengwa nani, dzichipuhwa kuti zvaita sei mota idzodzo. Nemadiro anoita Geza kuti Revolution kuti ifambe, woda kuti ione kuti iwe akaramba kupinda pasystem yako yaida kumuisira paM31. Wadi kungonyora kuti Chigambakwe M31. Haunyari murume mukuru. Zvichwa ungatopedze time kuenda pachivhitivhiti chako chekunyepa. Chezvimbwasungata. Kudhara ndimi maiswa maifamba nezvimaharimanya imimi muchitengesa vanhu. Harimanya kandege kakaine chireiso kataiona kuma76 75. Kachiuya kaizotengesa ndimi chaimo imimi. Unfortunately nguva iyoyo dai ndaikura ndaipfuura ndikudonhedza pasi chaiko. Ndaipfuura iwewe. Gambakwe wakafanana nemunhu akaita kunge aifamba nezvaarimanya zvezvezvo. Kana nemasikuzi apo. Unoziva yanzi masikuzi apo. Uri benzi remunhu. Demet. Nzeve dzinenge dzeZANU-PF. Shit yemunhu Gambakwe. Chimusoro chako chakafanana nechaiti. Shit. Uri chimuzukuru chacho. Wazvinzwa? Kana watonzwa ndikutotaura izvozvi ndotozvitaura kuti uzvinzwe Gambakwe. Zvinzwe nemalisteners ako nemaziteni ako ese. Teererai. Hamuna zvamunotoita, ndikutozvitaura, ndatozvitaura. Zvandatotaura izvozvo ndatotaura. Ndatotaura izvozvo zvandiri kutaura izvo, handichinji. Nzeve. Masi nzeve anenge emasambani. Anodya masvosve usiku. Haunyari kunyepera vanhu. Unganyepere munhu mukuru akaita saGeza akarwa hondo, iwe wakarwa hondo, uri chiyo pauri papa Gambakwe. Kuita ngiye vatengese mapuruvheya, unoziva yanzi mapuruvheya. Ndiwo waunoita iwe Gambakwe iwewe. Haunyari wakaita sei? Ungataura kuti ana mudhara Geza anopuhwa zvinhu zveuori iwe saizi yako iwewe. Iwo zvaupiwa ndizvo zvakutotuma, zvautumwa ndozvauri kutotaura izvozvi pachivhiti chekunyepa. Vanhu vanoda revolution, iwe uri wataura zvepasaidi nezvimamhama zvako zvimwe zvinouya zvichitaura pachivhiti pako. Zvichitaura zvisina nebasa rese. Ita mushe ukwane iwewe.
nyatsokwana semari yebhasi iwewe kambako iwewe. Unokwira ndege uchibva kuCape Town uchienda kuJoburg everyday uchitengesera vanhu mishonga yemusana. Mahebs ndo akakudhaka. Dhemete umunhu. Wakadhakwa. Vataura kuti chisekuru chageza ndo zvachiri kutaura izvozvo. Zvataurwa neni sekuru wageza. Uri kunyepa iwewe. Uri kunyepa. Unofoya. Chimbavha. Mutakati. Mupuruvheya. Ndimaipiswa miromo nguva yehondo imimi. Ndimaida kupiswa miromo nguva yehondo. Shit. Maida kuyambutswa ruzi rwakazara imimi nguva yehondo. Monyudzwa mvura. Monwa zvikadaya mombonyura mvura. Dai wakakurira kwandakakurira iwewe. Ndaikubata ndonokukanda pakati pedziva kuti udzidzire kuswima zvakanaka ugoziva zvekutaura. Musoro unenge wenyoka nezvigananda zvenyu. Garai ndaikukweko mumapurazi munoita zvemusangano zvenyu zvekunyepera. Ndakageza angapuwe mota. Inda uchitaura nemanyepo iwewe. Geza wanda ndakaswera ndiinaye nini? Ndakaswera ndiinaye nini wonitaura zvisina nebasa resa unyari. Ndiri sekuru wake. Voice rangu andoriziya. Taura ipapa pachivhitivhiti anoziya voice rangu. Musoro wemunhu. Musoro weroambira chaiwo chaiwo. Bere. Wajaira kutasva mapere uchibva kuCape Town uchienda kunengirikini uchienda kuJoburg uchinyeba kuti uri kuenda unoita zvakati. Eno munorara muchirota iwewe namai vako nababa vako munorara muchichema vanhu makauraya bloody shit yevanhu. Ndikona mujuru ndakona nainetsika dungure munyari bloody shit. Nonyepa kuti mai vachataura chii. Wauda kunyepera ndiani asingazivi. Tamushe ngowakura zvakanaka. Munhu anoshandisa karusero wotaura kuti wokwira ndege munhu akwira ndege everyday unenge uchinoitei. Imari yakanyanyoita sei iwewe? Kana chivhaya anokwira ndege zvaunoita iwewe every hour unotaura ndakwira ndege ndazoenda kwakati ndaenda kuJoburg ndadzoka ndadai. Unenge wapuwa mari kana nezvigananda. Unotori neyako ndege yawakatengerwa nezvigananda. Dhemeti yemunhu. Iwewe zvapauri ipapo. Pauri ipapo iwewe kambako iwewe. Chimusoro bhangu chemunhu. Surungudu. Kadafi kaya kanobata pachirauro kana munhu achiraura hove. Kanotsvedza. Handidi kunyadzisa mani. Ndokunyadzisa pane vanhu kudai so. Uite mushe iwewe. Uite mushe. Zimbabwe yese inoziva kuti uri chigananda iwewe. Uri mutengesi iwewe. Uri spy iwewe. Warinzwa? Mupuruvheya. Unonyepera kuita ngori kubatsira nyoka yemabhunu kubatsira vanhu veZimbabwe uchitora mari dzevanhu vemuZimbabwe. Haunyari. Kutora mari dzinotumirwa nevanhu vari kuda kubatsira vanhu vari kuita revolution iwewe. Washaya matangiroka. M31 waitadza ka. Yawanga waida kuita. Uda kujoinisa ani uda kujoinisa. Vanhu vanoteerera iwe mupuruvheya ndiani? Inini chero zuva rikanzi rabuda nekumavirira handiteerere zvaunotaura iwewe. Ndikasangana newe uchifamba ndinokurova zvekuti maiwe. Ndokurova zviri legendary zvekuti unopedzisira usaoni kana zvekutaura zvaunoita pachivhitivhiti chako uchitanga wamboseka. Kutanga waseka kuita kunge munhu apuwa manhingikini matunduru. Unoaziya matunduru kana kuti munhu aputiswa chiwiro chinoputwa negudo. Uite mushe iwewe kambako iwewe. Uite mushe. Kana uchizviita izvo ndokutsvaga ndikakuwana. Ndokutsvaga one day. Zvako zvekuti iwewe ndinokutsvaga zvamakaita nyoka yemabhunu tinokutsvaga iwe tikakuwana iwewe. Ende gara uchizviziva izvo sezvo. Pana vanhu vasingaziva unoiri kana vanofamba nemhepo vanogara vasvika pauri iwewe. Handiti uri dzakutsaku remunhu. Chigananda. Mwana wamunanga kwa bloody shit.